mbuya nemuzukuru wavo nemwana wa mbuya ari baba womuzukuru wa mbuya nemurora mukadzi wemwana wa mbuya kwavaigara ikoko. Murume wacho akafunga zvokuenda kutsvaka nzvimbo yekugara kumapurazi. Zveni vakaenda nzvimbo iya ndokuiwana ndokuvaka musha. Vasati vaenda ikoko murora akabva afa nenzira isinganzwisisike. Zveni kumusha kuya vakakuenda baba vabva vagarisa amai vake nemwana wavo. Ivo pachezvo vaishanda muguta. Zvakare baba vavaitambira mazimari nemazimari nemazimari. Vaiti kana vatambira vopinda mushopu vaishopa zvokushopa zviya vachishopera kamwana kavo mbasha dzakanyanya kunakisisa. Zvakare vaisambokanganwa amai vavo muchengeti wemwana wavo. Zvino baba havana kuziva kuti zvavari kuita izvi. Amai vavo vane godo kuti kazukuru akari kunyanya kutengerwa mbasha kudarika dzangu, dai ndaiva ndega zviri zvangu zvese. Saka baba vari kubasa kugarisana kwambuya kumusha uko nekazukuru. Vainetsa vainetsa vaishupa iwe vaishupa vainetsa vainetsa vaishupa iwe vaishupa. Munoziva madhonda kuti kuruzevha kana uri musi weSunday vana vadiki vanonzi ngavaende kuSunday school. Saka kamwana kakazukuru aka kaipfeka kachisoksa kachiputsura kubva kwaenda zvako kuSunday school. Zvinova zviri zvinhu zvaibhoa ambuya vacho. Saka kadzoka kamwana kakugarisana nambuya pambapa kainetswa kainetswa kaitambudzwa kaitambudzwa kainetswa kainetswa kaitambudzwa kaitambudzwa iwe. Pasina zvakanenge katadza kaishedzwa nambuya vacho. Chinzi nambuya namo namo ambuya yamuno neanasiya masadza pesa pakuzadza masadza mapurezi kudai sokurasa mvura pasi. Unofunga kuti toirapo ndiani pano aka vachafira maoko mangu aka kachidonha kachigemuka kaizomhanya kachimhanyira kumaraini. Zvino mumaraini vaitonyatsoziva kuti mbuya vaipfumo rakarodzwa zveshuwa. Hapana aigona kutakura nyaya iyi achipa kuna baba wemwana. Kuzoti rimwe zuva ambuya vakafunga pfungwa dzasatani dzeumhondi. Apo kazukuru kangaenda kuchikoro. Zvakare ambuya vanhu vaiziva nguva yekubuda kwekazukuru kavo kuchikoro. Vakabva vatora
ndokutora poto, ndokudira mvura, ndokuisa pamoto, ndokubika tea, ndokudira tea mukapu, ndokuisa muchetura. Pasina chikuva nakasunguru kakabva kasvikawo. Vanzi nambuya, mwauya ndina mukichini umu, mutarise kapu ine tea yako mumwe. Vanine handisati ndamwa, ngative tangopinda tese. Ambuya nemuzukuru vakapinda mukicheni muya. Ambuya vakabva vatora yavo tea mupoto, ndokudira mukapu. Vakutotanga kugara pasi kuti vachimwa. Panze pakabva paita muenzi. Zvikanzi kokokokokoko, ambuya namo. Kokokokoko, ambuya namo, pane vanhu here apa. Zvikana ambuya, ndiripo, ndiani? Vachibuda panze. Kazukuru kakangati kurei, kanga kudzidza grade 3. Kakabva kasara mukicheni yemakakugaya. Unoziva zuva rokufa kana risati rasvika. Saka nekazukuru kaya, kana yangu tiri kutonhora, yambuya yabuda mupoto, manje iri kutopisa. Kana ndotovatamba zvangu, ndotomwa yangu inini, ndotomwa nambuya. Zvino kapu dzaifanana. Kakabva katora yako kapu, kabva kaisa munzvimbo yambuya. Yambuya kabva kaisa munzvimbo yako, kabva kamwa. Ambuya vachibva panze, hapana zvavakafungira. Vakangosvika vachingosimudza kapu vachimwa. Vasati wamboti vakabva vanzwa mudumbu kutanga kupisa, kumonya-monya, kudhonza-dhonza. Vakabva vasimudza chiso, vakatarisana nekazukuru kavo. Zvikana mbuya vaya, namo ndikutaura newo, wachinja kapu kaini. Zikanzi ambuya ndinambochinja kapu ini. Vanzi wachinja kapu namo. Zikanzi masiona senai mbuya. Zikanzi mudumangu muri kutaura wachinja kapu. Zikanzi handina kuchinja kapu ini. Kazukuru kaifunga kuti ambuya vari kutoseka zvavo. Kakabva kaona mbuya vakutogara pasi. Mbuya vachibata mudumbu, vachibata musana, kuumburuka pasi munhu mukuru, kutanga kurutsa furo kuzara mukanwa. Vakapedzisira vakutorutsa ropa. Kazukuru kakabva kabuda kachimhanya, ndokushedza kumaraini. Zvikanzi vaimona zvakuita mbuya vangu vakurutsa ropa. Zveni vanhu vakabva vazara, vakawana mbuya vaya vadhakwa nemuchetura vauya vakotaura zvese. Vanze muzukuru wandikuona, naina kuuraya iwewe, kuurayira pfuma yababa vako. Zvino wandikuona muzukuru chisara nababa vako. Kazukuru kakabva kabvunza, nai mbuya, inoita here yama muchida kuita kwandiri? Ambuya hapana zvavakapindura, vakaramba vachingonyuruka vachidini. Hama dzinodiwa, ambuya ava vakafa vachingochema-chema nekazukuru kavo vachitiwo. Zukuru wangu wachinja kapu sei, yowe, maiwe, wachinja seika. Zukuru wangu wachinja kapu sei, yowe, maiwe, wachinja seika. Daida kuraiwe, kurera kumaya baba vako. Mzukuru wangu wachinja kapu sei, yowe, maiwe, wachinja seika. Zukuru
wachinja kapuse